zvichemo zvedu kuti zvanzwikwa here kuti ndo zvatakuita. Asi tinodaira kuti the voice of people is the voice of God. Kana zvawiriranwa sekutaurwa kwazvaitwa pano, isu ini basa rangu constituency yangu ndiye kutungamira mayuthi. Tine urombo zvikuru netsaona yakaitika pano. Ndoshoko guru ratinaro. Tingadai takauya nezuro sezvamanzwa asi tanga takabatikana. Mashoko ndaanzwa nhumwe dzenyu dzanga dzichitaura nesu parunhare nguva nenguva, kansela neMP vachitaura nezvekuitika kuno. Tazvinzwa zvavataura pano. Isu tiripo, PS vedu vari pano pamusoro ezvakare PS vari kunyora, vanga vachinyora zvese zviri kutaurwa pano vachiringa vatinavo pano. Tinofamba navo kwese kwatinenge tiri kakawanda kacho. Nyangwe pamusha pakaita rufu handiti vana havadzipure musha kutama kuti taakutiza. Pane ngozi here? Pano pane ngozi here? Zvino munenge maakuzvidzipura muchienda kupi? Kana paine zvinofanira kugadziridzwa nyangwe iri ngozi inoripwa handiti? Inogadziridzwa. Ndo zvatiri kuti ngationei PS tichibva pano. Kushaya kuti wapa magreta chibvisa marabhos china yese iri tovatsvagira mapalets waya usifano mobilize maresources ekugadzira state the art market inoenderana nevision 2030 yenyika. Alright, pamuri kuita izvi council mati maengage here council since magara muri mucouncil kuti ikwanise kunge ichikubatsirai pakuita izvi, or we are just doing it pasina council? Tochenda pamatoti council mutori wacouncil story council yacho. I'm saying kuti kuengage like sort of like kana kuti the whole city council yeharare yacho, not as an individual, pamwe wacho varimo like the administration. Pamatokoti council tisi mabhosi ecouncil saka hatina vanhu kuengaja, tisi vanhu vacho. Chingoripo kana council zvaita isina mari takumbira assistance. You are aware that our trust is to empower Zimbabwe. So there is no way yatingati munhu anga achita empower achita basa rake. Toona papinda George yakadai tobata maoko topeta maoko kwete. We have to come and assist because our role is to empower people generally. So how are you going to assist? One, it has to be allowing them immediately to operate. That's the immediate term, short term. And then there has to be a medium term where we have to start mobilizing funds for construction. And also, Vanessa, when I was the market cannot be expanded because the area actually is limited. The market is already there. It's reorganizing the market to allow even for the fire brigade when it comes in. You want them to go in the varidwe isashaiko kupira varita emergency nyangwe ivo vakaita moto vawane pekudzidza napo vachibuda vachienda. It's just the reorganizing the whole market. I think it's ingori nyambo kutaura zvavo vanhu chete. Kana uri panzvimbo yemunhu zvaunofanira kubhadhara unofanira kubhadhara. I think time up, guys. Thank you. We have had a tragic incident, but it doesn't mean that those who were operating their tables are no longer there. They are there. They are the ones who have suffered this misfortune. So there is no issue of starting a registration process again.
that is totally mischievous. The people who have been affected, the people with tears are here, are there. And I think you've heard the Honorable Minister saying, if there's a funeral is taking place, it doesn't mean to say we must vacate our houses. We remain there and put our house in order whilst we are there. So the position of ZANU-PF is that the people who are operating in the Mbare retail market must continue to do so, taking into account issues of safety and so on. But they must continue to do so. And as you have seen, people are already doing the best they can to clean the place up, taking into account security issues. There are concrete pillars there which may not look safe and so on. But all that is being attended to. So we do not want this language of saying, let's close the place and re-register, then to give way to criminals to come in and cause disorder. So our position is very simple. Business continues with the necessary adjustments because of the current unfortunate situation. Well, they're operating now. They're cleaning on their own. Council is nowhere to be seen. You see the problem we have with this council. If you move around Mbare here, they are not collecting refuse. How do they come now to try and be smart on this place? So people are already on their own cleaning up the mess. So business has already started.